Right. Zvise chibaba. Ndofara mufare. Andiriya. Katirika timboya kuno kumbaro kuti mbona kuti zvakamira sei. Covid iri sei kuno kuwana Yata. Mawani. Andiriya. Abana manisha dzamani. Atinisi apa ndotaura nani? Taura na Mathew today. Mukoma Mathew. Kuno obviously munhu anenge ane nickname yake kunokwana kuti ichi unoti Dubs. Dubs, yes. Yeah, Dubs. Andiriya. Mukoma Dubs manengo yakaita sei muchigara munomba? And almost 25 years. Ndakona kozvarwa munomba paijita. Born and bred. Yeah, born and bred. Mageto youth yacho. Chisano acho. Andiriya. Tozoona kuti kunoka pane nyaya dzekuti netsei ende muri mumwe vamwe vacho mayuti acho akatombo ari mazviri. Nyaya dzemadrugs dzakamira sei? Ngoma nyaya madrugs nyaya right now mawani pakuti you destroy your life yedu zvatingaone like the likes of Crystal Meth ndo number 1 nyaya munombare mamwe mageto zese ndine hama dzangu dzakati wandei dzandewira nadzo but right now achawira because of Crystal Meth. 2 inini pache zvangu I was a victim yatora Crystal Meth but I decided to stop because 1 youth yangu yadeteriorate mchana sikazvione. 2 brain yangu yanga isanyatso function about ndagara ndiri vicious kana padena ndakusateerera kana mhomzi chaiyo ndasakwanisa nataura navana mudhara saka ndazosvika papoint yekuti I had to stop and dochinjwa the likes of my friends ndachidzira tsoka dzangu like I have a friend of mine anonzi Panasheshamu. He's still a victim but he's trying to change. So right now ndombotra tamonibatsiro basa rangu right now ndobika machips saka I had to take him so that he can help me kuti ndimubvise kabrain kake kemadrugs and mukoma tuti inini makatanga sei kuti muzitanga ndakatanga as an influence from other people. There's a friend of mine, he came and he introduced the drug. Ndakamboramba pekutanga but ngoziya zvongoitika. Saka zvoita drug once you hit it ndo vanotanga addiction. Saka from there ndatanga ngorwa Crystal Meth to the point yekuti anana reckless even nasiri ana focused. Saka tosiya basa rangu because of that thing. I used to be a driver. Pakuti zvese hapana changoda kuudzirwa basa nokuzvona kuti brains dzese ndionadzo. Saka ndakazoona kuti since iri kudestroya life yangu asane nazvo tangidzwa panyuma. Chimbotaura ngwani rinotesta sei zvachinozoita kuti munhu uzoramba uchiti arikandiratidze ndichitesta chinhu ndichitora chinhu patest hachina test hachikachiza chitese zvoita zvimwe fodya idzisi utorwa straight kana kukosora ukosore but zvachinoita addiction yacho inotanga there and there once wangotora first pull zvatotanga unoona wato active wakwanisa kuita wato restless kana kurara ucharare the whole night unoona ngezizi how travel the whole night. If it's waiting you can spend the whole day wakarara kana the whole day uchirova sendera kwani then at night wamuka manje wakurama rounds chichiita saka maizoenda pakuba makuita zvingori suicide zvingori against the law. Saka unoti ukangoritora ka1 hauchada kutosiya risike saka chamunenge muchida ichi just kuve wild ichochi chikana pakuti zvese zvinonetsa zvinodisappear then zvese zvinonetsa zvinodisappear tongori kuti akahappy mood kamakaika zvoti zvese unoona kuzvira then man akazora stop from what you're doing you become vicious and uncontrollable. Saka relationship yenyu nevabereki pamaitora yanga yamira sei? Yanga isina mira zvakanaka ndiunyeba yanga mawani pakuti unonzi siya zvakati unozati hamundiudzire
unaona zvese zvauri ungori Mr Right unaona hapana chinjiri wrong pazvizvanikochita like this other day moms pakaya mudeni mangu ndakarara this other day moms vakapinda mudeni mangu vanoona that thing paubweka and unyevera izationa moms vachichema vakutarisa zvichizati siya zvakadaro so from there ndivona nozati aiwa zvandikuita zviko let me change. That's when I started to right now I'm still changing. And for business chips idea yakatanga sei? Idea ndakatomboita before 2018 ndashandisa this machine, so because of drugs and stuff ndakava ndasiya nditi, then ndadecided kusiya madrugs futi and I'm like, since ndaimbita zvemachips let me resume. And then that's when I discovered that machine from my friend. Saka inoita chiyo yanyamutitsanangurire zvenyu baba. It grew. That's where you do your oil bright. Gocha nyama chichichi. Saka ine chigochera vanhu chicken, sausage and other stuff. Okay. 7 my chips. Ndazvanzi rakabaka dai kuitira izvo but asapane nyama so far. What? Bonzo ndikuyo ungada kutosonotsvaka nyama. Anditi nyama inotoda zokubatidzira izvi. Anditi saka uri kushandana nani ipo pana? Kushanda na my friend Panashi and Farai. Anditi Panashi uya pana mukoma Mathew titaure tinzori zvakamira sei. Zvirize Panashi. Anditi Panashi wanzwa mukoma Mathew achitaura. Anditi iwe wakatanga sei? Let me just take you back. But drugs, what I want to get is happens like changu itwose chimwe chinhu ndatogo church and so it was like a surprise, like something was happening in the streets and that's what you go to my streets and then by a moment of just joy and that thing happened. But I was like, but you try but you don't know what that thing will lead you to distraction once you just started, as Mathew was saying. And but in imagine continue until you lost yourself, even mind, a good capability or ability, a good basarangu later basarip, no lose of focus was what you'll be thinking only. Nungongo fuga kuti sane basa chete kana ukanganisa sezvakachana Mathew ungokusa terra bereg but what you think it's right sometimes this series and sometimes we don't talk about kana bereg because there is no way we can move forward without our parents and so we have to understand our parents sezvakachana Mathew tichitenda futhi ukuthi ndiye unandoshana naye colleague wangu andoshana naye panyema chips is because ukuthi avanibatsira kuti ndi drugs akaita akasewa yakadare because they are dangerous to the people, they're dangerous to even to the children. They can't take those drugs. Why? Because you lose your focus. Because kutanga kwangu kutanga natanga kulesiko vanhu vakuru vatanga kuita zvizvandi. Saka moyo uyizo unozo panokuchitana vakuru. Auzotona vakuru anoita mabasa echi. Saka paunozosiyiwa papa unozosara wandering mind without something to do. And why? Nekuti avane something chavari kuita chinge chekuti vanokwanisa kusustaina their life and but you cannot see something chokwanisa to sustain your life, you become munhu anokwanisa anenge angobira vanhu mastreet vangotendera ngoita sane basa. That's the reason kuti ndotenda colleague yangu Mathew kuti akakwanisa kuinvesta kuti batishi business yekugadzira machips. That's all I can try to say. But paakauya hauna kumboda here kumboresista kuti shamari nini zvandiri kuita izvi zviri right zvemadrugs? Ndogara ndomutaurira kuti zvandiita zvemadrugs zviri right here papacho ndongoti izvo zvisi right zvemadrugs usaite zvemadrugs. Saka izvezvi ndotomutenda kuti now ndikuti ndichidevelopa kusiya madrugs andiwana naye kutodevelopawo. Wanga wane time yakareba zvakaita sei uchiita madrugs? I can say kuti but ndakabva kudhara, it's like 2019.
Okay. It's like 2019. Unotoone shamwari dzako dzawaitotamba nadzo handiti dzichiri kutotora. So some of them but even if you tell them, they don't understand. They think that you are just lying, but actually you're not gonna die so. But when you are telling them that no, stop doing this thing, they think it's like a joke. But you be telling them that no, the road here, each it might be different from what we used to do now. And is it somebody who have his own responsibility to take care of himself so that he can just move forward? It's not something that is also gonna change it for machine. So and then you be like loudly to the parent, to your parents. That would be a violation of your law of where you are coming from. And going to see and saka zvinonetsa manje ndikuona munhu achase achiramba chidaro to continue doing the same thing all over the law. Okay. Mukoma Mathew, zvakaoma sei kana kuti how easy is it kuti munhu asiye madrugs? Because I want to hear from your experience, because mimi as you said kuti makatoatora and iye zvinezvi mutori muprocess but matopa neimwe level yekusiya kuti ano makaona hatingati kunaka kwazvo, makanyatsoona kuipa kwazvo. Zviri nyore sei kusiya chinhu ichochi chamataura kuti it becomes addictive just from day one? Like kwazvachisiya sei? From my experience in my prayers ndakandihopa. Okay. My prayers, my mom's prayers, my dad's prayers. Ndainamatwa nemunhu wese mamiri ndisiye madrugs. Saka inini pakunzwa maprayers wayo achirova zita rako richitaurwa ndikuzofungawo inini anoti arikansenini chini. And how I stopped ndakabva nakudisconnecta mafriends ezandaita manavo nakutanga kushandisa life yangu. Then from there ndakatanga kundonga mwana chitonitero tsoka dzangu zvokuita zvakatonaka zvichimona. That's how I stopped. So to some people they say you cannot stop it, you can't stop it, but into my side you can. How? Through prayer. Okay. You must pray to God. That's all I can say. But influence yacho inofamba sei? Influence because ndikona kuti nyaya dzatiri kunzwa dzikuramba dzichitongowanda zvinouya kwazvo zvinosvika sei kwamuri wakomana? I think pane nyaya yeseka the rate of unemployment shaya zvekuita ndounyanyoaffecta mayouth. Saka ukaonawo zvekuita I think ukwanisa kuzorowa madrugs akaita sana Kristo Mathew ukagara vari busy sezvanda kuita vamwe vangu. But ukagara wangori munhu anotenderera maraunds achinguva isina kana plan, you end up in those situations. So the best thing we have to find something to do. Nyangu chisiri profitable. At least you keep on very busy. Handiti saka iro business general panapa riri because rinogona kuramba kufaya akafuti mukati ari kanidzokera hangu madrugs. Izvo ndo zvatototry kuita. What I'm trying to do for me to manage my business, tama rounds. Oh, okay. So my rounds and anozondiyopa kana panzi panoenda dona wazonosumudza and then again get another help from my parents and stuff. But still ndichitoda some more help because ndaroti ndito a bigger picture to the community and stuff. Yeah, good. And pa help yamuri kutaura takafocusa pa business renyu. Chinhu chamungati mimi mungade kuti business renyu risumukire kubva pari apa chi? Capital. That's the first thing. Capital, and then the other thing for money. And because right now we are married overseas. And still you are managing to progress. But capital is the first thing. And guarantee yamungape munhu akakupai capital ndeyekuti chi? Guarantee tomboti mauya kubank muri painterview kuda kupiwa mari handiti guarantee yamungape munhu ari somewhere who is watching today kuti ukandipa mari whatever amount pamwe yamune mawirirana akaunti anenge akwanisa, I want to promise you kuti toti capital yacho mupiwe iri loan. Handiti kuti kana ukandipa loan guarantee yandinokupa kundokudzosera mari yako ndeyekuti zvakati mimi muchitaura semunhu samuzvina business wechidiki.
ini nzenzi ndana loan guarantee and pay munhu anapa loan to pay back in less than 4 months I'll be able to pay all the money because one it's going until you know you're busy. It's like it's on one position. Okay. So that position is usually more attractive to people. So that as long as the farmers are attend shade. It's got a hygienic standard. Yes. Since I'm doing food business, you have to be smart and other stuff. So Anditi. No, that's fine. Kanobva pana mukoma panapa vari kumenya mapotatoes. Mukoma muri sei? Bobo. Anditi zita ndiani? Ndifarai. Farai. Kwa Farai munoputa we? Kuputa. Izvo zvikuti tataita nezvazvo izvi. Aiwa, ndiri munhu wedoro. Anditika. Ndimi unosenzana namukoma Mathew naFarai ava. Kuona kwenyu madrugs anoparadza upenyu hwechidiki zvakaita sei? Malevels atowanda je. Because padapa ndichiona kana mumwe wangu ndo munoona ndakatanga kutoona kuti ndozvoita padrugs. Because every day atikwanisa kuti tikutoshanda arofuna vangoitirwa chinhu chakusirifungira. Yobva funga kuti mwana mudiki ari kuzviita kana kuti chine but chinotoda azofunga kuti no mumwe wedu because mumwe wedu tongoramba tinaye hoping kuti mangwana anoita beta totomupinda kana level rekuti achimboenda kumwe but anoenda achiuya futi hatimbomutukeka but anoenda achiuya aziva kuti ndopake pana nongoti hangu madrugs angu anongoendesa munhu kure noupenyu kana kuti unenge watoluza focus nezvinhu zvikutoitika at the moment kuti uri papi uri kuitei unani kana nechika but ndingangoti experience yangu izvo zvandakaona chirwere zvandakaita. Anditi. No, that's fine. Ikanobva yapana mukoma remu. Mukoma kuri sei kuno? Zviri sei mukoma sei? Anditi. Ndimi muri kuhanya nenyaya dzekuti tibatsire vechidiki kuno. Vakawanda vangada kuziva kuti munhu andiri kutaura naye ndiani? Mukusara naBlessing Muzaza, CEO weRemusic. Inowanikwa kupi Remusic? Remusic inowanika kuMbare muna 2nd Avenue, 32 2nd Avenue. Just near ZPC. Yeah. Imimi vakomana vemastudio imimi ndimi munonzwa kazhinji unonzi hanzi ikoko ndopamwe ndokwazvinoitika kuti hanzi kupanga kuti kunyatsoimba unofanira wanga wambotora ka 1 or 2. Ndimi ka muri kuvainfluenza ana Mathew avo kuti vatore matu. Amaya, mungona kuti vakomana kumastudio akuinfluence vanhu kuti vaite zvemadrugs. Okay. Isusu ezemastudios tikutotry kuti dai mamwe womabig studios nevamwe vanhu vane mabig platforms vanga vachiita zvikuitwa neRemusic ane SlyMedia against zvinhu zvaita sei zvainakira vana veZimbabwe. Because chinhu chikulidza kuti mageto youth oro vana vakawanda chiri vana vasikana vaende kumadrugs inyaya yekuti havana mabasa, vamwe vacho vanorwa nedepression, vamwe vacho vakuneketsana nevabereki mudzimba. Saka zvese zvinotangira zvinotangira kudzimba kwatenge tichibva kunoko. Anomawana mukoma Sly. So encouragement yangu ndeyekuti inini munhu wese ari kuona mavideos atiri kuita say no to drugs. Ngatirambe tichiita chero kwamunogara imimi handitika. Ngatibatsirei vana kana munhu wese ari mumadrugs toita kuti vanhu vadzidze kuipa kwemadrugs kuti madrugs akaipirei. Because makada kutarisa izvozvi ndine about 60 vanhu varada kubatsirwa kana like mafamilies ana mai ana baba kunibata tine mwana wedu akadaiswa mukwanisa kunge muchiuya muchimukansela here muchiita sei but pakudai place yekuti vanhu vaite yerehabilitation yekuti vanhu vanombotorwa vobatsirwa vodai and those things kuti zviitike hatingazvikwanise tiri tu mukoma SlyMedia. Zvinotoda futi kuti vanhu kana hurumende chaiyo ipindire munhu zvinhu izvozvo zvinoda maorganization apindire kuti tikwanise kuita fight against say no to drugs. Like inini I'm trying kuito kudedzo like ma-artists akasiyana from different communities. Makaenda pamapage pangu akanzi Remusic, you can see ngenza ma-artists mukana ari kuchitungwiza ari wekuCranbourne tikuita ma-say no to drugs campaign songs so that anti message inoita reach out kuti ma-drugs akashatire chingo-encourage vanhu vese vasiye kuzvikuramba zvichiuraya ma-youths are intelligent. Anomaona to someone who is in a situation
who is in my situation, what I can just say to someone who is in my situation is that they just have to keep focus, especially to those that are going to school. This is my prayer and this is what I'm hoping for, so that the street can be better, so that it can be better more than what we're thinking of, and for the next generation that are coming. There are some of the things that I really just wanna say. Nowadays, people and children are just growing up without knowing their talent. And I'm referring also to the schools, though they might not be open yet now. But what I'm just hoping is that if the schools are big and they open it, I'm just hoping that when my careers are and where they are passionate the best, where they are good at, so that they can just work on what they are best at. But and also in those streets asina ngatsaiteka system yekuti dzitasara iwira noti munhu wangu aita chakadai so. That's the fact inokwanisa kukwadza vanhu vakawandisa stereri. Ndokwanisa kuti the last conclusion yekuti vechidiki madrugs anokwadza, unopedzisira wakushaya direction kana kwekuenda. Asi chikuru ndechekuti ngatirangarirei kwatinobva, and noti tichitora chishona unonzi nyatsakawabva kunoenda usiku, noti auzive kwaunoenda, zvinonzi apota afamba. And saka kune vese vanenge vakateerera maviewers akateerera nevese vachazoita, inini ndinonzi Jones, and I'm represented as a Rome Studios producer asvika panzvimbo nami elder is that vechidiki stay away from drugs, and so that we can have a safe and inclusive city, and so that nyika yedu ive yakanaka, tive tichidziwanana. And ndozvandakukumbira chichemo changu neve vari kuinvest vane based on talents dzavo, maoko zvavanogona kuita nemaoko avo nemabasa avo, kuti dai government yedu yawedzera all that effort, so that kune vasina vazokwanisa kubatsirikana ramangwana. And ndozvandakukumbira ndichitaura. So can you promise us and the viewers that are watching right now that in 1 month or 2 months when you come, you'll be clean to a level in a Mathew as well as yes, I can do that. I can do that. No, that's fine. Mkoma Mathew, takupedzisa tiri pamachips apa tinyatsoona kuti ndochi paindustry. Mashoko enyu ekupedzisira kuvanhu vari kuona program. So vangopedzera ndekuti let's stay away from dangerous things like drugs. Let us focus. Let us listen to our parents and bvumakuza pazvinhu zvacho. Sanonzi muyezi pazvinhu zvese, una chiyezi and upenyu ndehwako hauzi hwangu. Saka wasachinja upenyu hwako hakuna kwauri kuenda. Ino hwangu ndakachinja ine ndichiri kuchinja ende ndicharamba ndichichinja. Saka that's all I can say. Be focused. Ndinoti kana paine munhu ada kukubatsirai imimi mupei nhamba dzenyu so that zvisazoya zvichinzi zvakaenda kuRay Music or zvakaenda kuSlyMedia. Tinobva tati munhu kana achifona obva afona aita na Mathew iko isusu tingori bridge chete rinoita zvinoyambutsa vanhu. Alright. Nhamba dzangu dzinobata 076 905 465 076 905 465 kana dzimwe dzacho 074 647 657. Anditi even kana ada kuorder machips kuti vanogona kungofona ipapo. Ngobata one phone call. Anditi aiwa, thank you. Ndatenda mukoma Mathew namukoma Ray Parai just say no to drugs. Say no to drugs.